vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakarwadziwa mushure mekunge ndanzwa voice note iro ramakati rakatumidzirwa nasekuru Samaita, because isusuwo takaluza mombe dzakawanda tichingotsvaka n'anga nemaprofita akasiyana siyana. But mukoma, I know kuti there are some people who are not going to believe my story, but at that time tainge tambozama kuti tinge tichinamata. It is easy for someone to dismiss someone else's story, because even though tainge tichitoenda kuPentecostal, but takasvika pakuona kuti the prayer was not even working at all. Mukoma kuzonosvika tichizotanga kutsvaka n'anga nemaprofita. At that time I think kuti we were just using a wrong formula. So mukoma, zvakaitika ndezvekudai, mudzimai wangu iye ndiye akatanga kuchiona chikwambo ichi chainge chichinzi ndo chikwambo chababa. Saka mudzimai wangu ndakati ndambomuendesa kumusha, then inini ndikabva ndazodzokera hangu kutown. Ndainge ndichiri kushanda muHarare tisati tazoya kuno kuSouth Africa. So mukoma, mudzimai wangu iye akati nerimwe zuva akatoti abuda zvake panze, because ainge achinzwa mudumbu wainge uri usiku. So achifamba ndopaakabva azoona dhadha. Iye achitaura anoti dhadha iri paakariona the first time akariona kuti rainge risina musoro. So at that time anoti haana kana kumbogara anyanyisa kufunga nezvazvo. So akazoti manje abva kunozvibatsira ndopaakabva azosangana nekamwe kadhara, then ndokubva azomhanya achiridza mhere. Mudzimai wangu akazotoita mazuva asingagoni kutaura kana kuita sei. Takambozama kuti tinge tichidana mapastors vachimunamatira, ukuonesuwo tainge tichitsanya tichiita sei, but each and every day the situation was getting worse and worse and worse. Kudzamara manje hanzvadzi dzake dzazouya, so takabva tazongofamba tiri pamwe chete. Kunyadzisa kwazvo takati tafamba because tainge tambozama kuti tinge tichiramba, sezvo muPentecostal hazvibvumidzwi kuti munge muchienda kumasowe. But ndakabva ndaona kuti kana pana pamukadzi wangu uyu kana kuri kunzi akafa, zvinokwanisa kuzonzi maybe ndini ndakamuchekeresa. So ndakabva ndazotaura nababa naamai vangu. One zvenyu baba vangu, ivo vainge vachiti nekuti tiri maPentecostal Christians hatitendedzwi kuti tinge tichifamba tichinobvunzira, yet vainge vachiziva kuti ivo ndivo vainge vaine mishonga yavo yavainge vakabata, iyo yainge yava kuda kudzipa muroora. Takazoti tasvika kumasowe kuya, then baba vangu vakabva vazotadza manje kupinda mukrawa macho, because pasowe pacho painge pakatenderedzwa right round nematombo. Then ivowo baba vangu vakati vachida kunojamba vakabva vatorohwa nestroke. Mukoma, baba vangu vakarohwa nestroke. Apa vainge vachiramba vachinzi kuti munge muchikwanisa kupona munofanira kuti munge muchireurura kuitira kuti munge muchibvisa izvo zvamagadzika pamuroora wenyu, nekuti ndiye akufumurai. So baba vangu vainge vachingoti hapana zvandinoziva ini, hapana zvandinoziva. Vakazoti paya pavainge vanyanyisa kurwadziwa, baba ndo pavakabva vazoreurura vakabva vazotaura kuti ivo vainge vaine chikwambo chavo icho chavainge vainacho. Baba vangu ivo vanoti chikwambo ichi vakachitora mushure mekunge vatanga kushanda. Saka vainge vachiti paya pakunoshanda vainge vachitenga mombe, saka vakachitora chikwambo ichi vachida kuti mombe dzavo dzinge dzichizova dzakachengetedzeka uye dzisazobiwa. So panguva yacho iyoyo baba vakabva vati vanhu vazhinji vainge vachishandisa mishonga yainge yakasiyana siyana. Vamwe hanzi vainge vaine mabhuru ainge achikonzeresa kuti dzimwe mombe dzevamwe dzinge dzichizosvodza. Saka iwewe mombe dzako padzinenge dzichisvodza year after year, then ivo vanhu vaya vanenge vachitoita mombe dzakawanda. Ndokusaka vainge vakanotora mushonga wacho iwoyo. Baba vakabva vati vainge vakapiwa mushonga uyo vakanzi vange vachimuisa mubhodhoro, then vobva vazoenda mudanga ravo vobva vazocherera mushonga uya mudanga vakabva vaita saizvozvo. Ivo baba vanoti n'anga yacho yakaramba mari ikabva yati uchazongonditengera jongwe wobva wazondipa. So baba vanoti ndo zvavakangoitawo panguva yacho iyoyo, but nekufambawo kwenguva baba vanoti vakazotanga manje kungorota vachifamba uye vachifamba, vaingofamba vakabata sikarudzi yavo
iyo yakatomira, then sikarudzi yavo ndo yainge ichivakontrola kuti vange vachipinda mudzimba dzevanhu vachiita bonde nevakadzi vevanhu. Zvichireva izvo kuti baba vangu vainge vava nemubobobo. So baba vangu mukoma, by the time pavakazobvuma zvavo, it was already too late. Baba ndokubva vazoshayika. Mushure mekunge baba vashayika, muprofita uya sezvo ainge ari iye ainge akaburitsa zvose pachena, takabva tangoti taifanira kuti tinge tichingoshandidzana naye muprofita uya. So akabva azouya, then ndokubva bata chikwambo chacho. So takatori kuona dhadha racho mukoma iroro, but dhadha iri dzimwe nguva waiti kana wakaritarisa waibva waona musoro wacho uchiita sekunge musoro wemunhu. Sometimes wotoona ritori dhadha rainge riri normal. Dhadha riya rakabva razourawa ndokubva razopiswa. So rakati rapiswa dhadha riya tikabva tati musha wainge wachenurwa. But mukoma, matambudziko akazongoramba akasomana nesu. Taingoti zvimwe kuda yainge iri economy, then ini nemudzimai wangu tikabva tazouya kuno. But even though patakauya kunoko tainge tatovawo nedzimwe hama dzedu dzakati one day dzainge dzatova muno muSouth Africa, but uchingoona kuti no matter how hard you try to work, but nothing was moving forward. Takabva tazoti vakomana sezvamuri kuona kuti kunyange tikanamata zvinengei, but nothing is changing. Things are even getting worse and worse. Tadi tambodzokera zvekare kuna madzibaba vaya tinge tichimbonobvunzira zvekare kuti what is going wrong. Kasi baba vangu vainge vaine zvimwe zvikwambo here? Takati tadzokera kuya then ndokubva tazovatora madzibaba vaya vakabva vazoya nevanhu vavo vakabva vabata zvekare mukoma. Ndo zvinhu zvakazondinetsa izvozvo kuti vakabva vabata futi rimwe dhadha. Pandakaona zvekare dhadha riya rainge risina musoro, ndakabva ndati kochii chiri kuitika? Kasi muprofita uyu ari kuita masaramusi. But chainge chichitinetsa ndechekuti baba vangu vainge vakatokonfesa kuti zveshuwa mushonga uyu wakazopanduka kuita dhadha. Muprofita uyu aiti kana akauya akabata madhadha acho iwayo, then zvinhu zvaitomboita zvekuti taitombobata mari tobata mari, uchitoona kutoti now life yava kuendeka. But zvaibva zvazongojema, zvobva zvatongojema same time. Panguva yacho iyoyo semhuri taibva tazotanga manje kunetsana. By the time patinozoita united panenge patopera zvekare zvimwe zvimakore, takabva tati tinokufanira kuti tinge tichitomboenda kun'anga. Takaenda kun'anga mukoma kudzamara muvillage medu. Mazouya vanatsikamutanda. Vanatsikamutanda vakaita pati pamba pedu because vakabata madhadha acho iwayo, vachibata zvekare nenyoka idzo mombe dzatakazotorerwa navo vanatsikamutanda. Saka all along zvinhu zvaigara zvichingondinetsa kuti why is it pamba pedu pakatombobatwa zvikwambo, uye uchinyatsoona kuti vanhu vacho vanenge vauya kuzotibetsera vanenge vachinyatsokuvenekai, vachinyatsokuona, but at the end of the day mushure mekunge zvikwambo zvaizvo zvabatwa, but wobva wangoona kuti nothing is changing. If there is anything that would have changed, it will only change for a brief period of time. So after listening to the audio, I now have a clear understanding. Isu takadyirwa pfuma yedu mahara, nanhasi uno tichiri pakati pekungotambudzika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi pamba painge pachitobatwa nyoka madhadha, but still zvinhu izvi zvaiti zvikabatwa waibva wangoona kuti nothing is changing in your life. Kana kuri kunzwa ndo zvakaitikawo kwamuri, you can come and tell me your own side of the story so that we can know what exactly are we fighting against. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So zvaizvezvi tikutonetsana neimwewo family yeuyo muprofita
mwandakabva naye kuno kuSouth Africa tichienda naye kuZim. Zvakaitika ndezvekudai, mwana wangu akangofa zvainge zvisina kana tsarukano. Saka tikabva tazonzwa kuti muno muPretoriawo mandigere nemhuri yangu mainge muine umwe muprofita aikwanisa kuzotibatsira. So takabva tazoenda kweya akabva azotanga kutibatsira, ende zveshuwa akati achitibatsira kudaro, mwana wangu ndikabva ndatoona kuti there were some few changes. Zvino akabva azoti zvainge zvodiwa ndezvekuti taifanira kuti tinge tichienda kumba kuitira kuti ange achinosvika paground, ange achiona kuti what was going on. So ndakazoti ndawana mari ndokubva ndazotorana naye neimwe hanzvadzi yangu nemudzimai wangu, uye zvekare ndikabva ndatora nevamwe amai nini, because akati zvainge zvichida kuti pange pachizovawo nehama yemukadzi wangu 1. Ndokubva taenda takadaro kuZim. Takati tichinosvika kumba, then sabhuku vainge voramba kuti munhu uyu ange achitibatsira. Apa sabhuku munhu wehukama, munhu wekutoziva. So sabhuku vakamboramba, but at the end of the day ndikazongovamanikidza ndikati whether you like it or you do not like it, bankuru inini ndikuda kuti ndinge ndichishandirwa. Tarirai muone kuti mwana wangu akarwara kuita sekunge achafa. So takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichitora ivhu repamba ndokubva tazogeza. Takati tapedza kugeza kudaro, then pane imwe minamato zvekare iyo yatakazoitiswa. Then iye manje akabva azodzoka kuno kuSouth Africa. Mukomana ashe, my heart was broken, ndichifonerwa nemukadzi wake achichema. Iye anonzi akatosvika kuno kuPretoria zvakatonaka. The first day akatorara atori bo, but mangwana acho manje hanzi vakati vava kuenda kunorara, hanzi ndopa akatanga kuvhumuka kudaro. Ainge achiita sekunge munhu ari kurohwa, achikumbira ruregerero achiti ndichaita reverse prayer. Akangoramba achingochema. Hanzi vakabva vazodana mapurisa sezvo ainge ava very violent, because ainge atora banga ava kutanga kumhanya mulocation akabata banga riya, ndobva azosungwa akaendeswa kuchipatara chemapenzi. So nanhasi uno muprofita uyu iye zviri kunzi akasotwa navanatete vangu. Hanzi vanatete vangu ava vakaenda paguva rasekuru ndokubva vazoita zvavakaita, vakabva vazopengesa muprofita uyu. Zvino hama dzemuprofita dzava kunetsana neni nemukadzi wangu, dziri kuti isusu ndisu takaita kuti muprofita uyu ange achizopenga. Isuwo mukoma hatizivewo kuti toita sei. Kana ari semwana wangu hongu muprofita uyu akabatsira mwana wangu, but iko zvino zvekare ava kutanga kurwara. Apa vehukama ndinoti kana ndikada kutaura navo, ivo vanobva vati mukomana, handiti pawakaita zvinhu zvako wakaita wega. Ivo vava kutondiacuza vachitoti pawakauya nemuprofita wako wainge uchida kuromba iwe. Why is it muprofita wako uyu akabva azotanga kupenga, wainge uchida kurombera pamwana wako, manje zvekwedu zvakabva zvazokurira masimba emuprofita wako. Saka vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichida kurombera pamwana wangu musikana, but that was not the case. Ndichiuyawo pano mukoma ndikutsvakawo vanokwanisa kundibatsirawo around Pretoria, asi mukoma mari chaiyo ngatisisina. Panguva yacho iyoyo pandakaenda kuZim nemuprofita uyu, mari yaakandichaja mari iyo inokwana kuita 11,000, but ndainge ndisati ndakwanisa kumupa mari yacho yose, ndainge ndakangomupa 4. Tikabva tazosimuka tikaenda. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka vakabva vati hanzi ama dzamadzibaba ivavo dziri kutonetsa, hanzi ama dzamadzibaba dziri kutovava, dziri kuti iwewe ndiwe wakapengesa hama yedu, kana akangofa chete hanzi uchazviona. Saka hanzi kana mari handina, but ndiri kutsvakawo vanokwanisa kundibatsira. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 22 years kuberekwa. Ndiri kuramawo ndiri muno muZim, but mukoma ndichiuya kuno kuHarare ndainge ndakauya kuchikoro. Baba naamai vakasara kumusha, saka mukuzogara umu ndiri ndega ndopa ndakabva ndazonyanya kuita too much freedom. Ndikabva ndazotanga hangu kudanana, but ndainge ndichitodanana nemukomana wangu, then tikabva tazongowirirana kuti
taifanira kuti tinge tichitongogara tose semukadzi nemurume. Iyewo is a student pane imwe college, saka tainge tava kutongogara tose tichichaisana mapoto. So I then fell pregnant. This was 2 times. Achindiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizobvisa nhumbu idzodzo. So this is what really affected me, because kana ukagara wangobvisa nhumbu, you will never be the same, your mind won't be the same. So ndaizoti zvino kana ndine zvandinenge ndichida, he had to wait like for his parents kuti vamutumidzire mari, then obva azonditengera izvo zvandinenge ndichida. Like the first days I was cool with it, but with time ndichitanga kutarisawo vamwe vasikana vandainge ndichidzidza navo, ndainge ndichinyatsokuona kuti kudhara chaiko staying with this guy, it was just useless. Zvainge zvakangofanana kuti he was just using me kuti ange achitongosuka tsvimbo yake pandiri, not even giving me money at all. So I then broke up with him. When I broke up with him, handiri kukunyeperai, what made me to break up with him, one day when I was coming from school, ndakabva ndazvamirirwa nevamwe baba vainge vachitodrive a very beautiful car. So mukoma ndakabva ndapinda mumotikari mavo. He then told me kuti he wanted to take me to my place, but takati tava kuda kunosvika ndakabva ndamuudza kuti anga achimisa motikari yake because I was scared kuti ndaikwanisa kuzoonekwa neboyfriend yangu, ndikabva ndazoburuka mumotikari. I gave him my numbers. Ndainge ndava kutoti dzimwe nguva ndinonyepera my boyfriend kuti ndikuenda kuchikoro, yet ndinenge ndichitoenda kunonoswera nembinga iyaya. Mazuva ekutanga tainge tichitoenda kulodge, kwainge kuine this other lodge which is in the CBD, kwainge achifarira kuti tinge tichienda. But kubva last week this guy, he has been taking me to this other house. Ndokusaka ndauyawo pano ndotsvaka maadvices kubva kune vedare renyu, like what am I supposed to do? Ndovaramba here baba ava kana kuti if I should just continue with him. Saka baba ava vane imwe imba yavo iyo yavachiri kuvaka, but it is like a mansion, a very big mansion. That house, it is totally completed, but he has not yet moved in. But vachitaura ivo vanoti it is not the only house that he is in the process of building muno muHarare. So takaenda kuya, and I thought kuti he just wanted to show me the place. Then takati tasvika kumba ikoko ndopa akabva azoti ainge achida kuti tinge tichirara tose. So I thought kuti maybe it is one of his kinky ideas. We made love mukoma. Takaita bonde. It was like on the hard concrete floor because I sat here on a tiling. Then I just made love to him, ndichida kumufadza. But from that day handichatomboendeswi kana kulodge. Currently I'm staying with my friend, ari kuti achanditsvakira kumwe kwekugara. But each and every time patinoita bonde tinoendako kumansion kwacho ikoko. It is like a big empty castle, and it is really scary because ine marooms ekuwanda. Tinotoenda upstairs, then itobva tanoita bonde upstairs. And this guy munhu ane mari wekuti he can even afford to have me staying in a hotel, but anosarudza kuti tinge tichienda ikoko kuzi big empty castle rake. Kuti handisi kushandiswa here vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu, hanzi kuti handisi kushandiswa here. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi anotosarudza kuti tisaenda kulodge, tobva tangoenda kuzi empty castle rake iroro, then totoenda top floor, hanzi pasi hard concrete floor ipapo ndopatinobva taita bonde. Strange things do happen in this world.